Vanodanana kechingani? Ah, guys, hamusati mambonzwa chinzi kana kuti vanhu vakabvisa maringi obva vazomadzorera. Type yako bro. Last time I checked, you guys said haisi type yangu. So, Ani, I'm right, kuti ah, chi- iwe uri kuti ini handisi type Vanhu yako. muri fake. Vanhu muri fake because pane mapost Unosiyana kudaro inini. Ah ah no, pane munhu akomenta apa apa. And then I was like vanhu vari fake because pane mapost akambopostwa nemablogger so vanhu vachiti hanzi hey haisi type yako haisi type yako mara kuti hanzi makafitana Ainzi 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 haisi type yako ndiani? on both sides. Kuti yo handisi type yako, yo haisi type yangu. Yes. Ini I don't think love haina matype. Ukaona munhu achiti type yangu iyi ka ibenzi. Roorwai nematype enyu amunenge muchi Ngatenge tese. Munenge muchiti type yangu ndoda akadai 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 roorwai ne. Murume zvako, murume anofanira kuita type but mukadzi as long as munhu achikuda nemoyo wese achienda kubasa achishanda wese. Inobaka ndi palive. Ndoda hotspota munhu mufunge. Amazimba matanga, you look good together. Kuona kuti wakumechwa kuti wakafitana neni kuzviona. Guys vanhu vakabvira kudhara vachiti ndakafanana fanana. Kunonzi kudii ndakafitana fitana na Sharon but hatizvioni nandizvioni. Akarasa shuga achinotora mbiriso guys. Ko mbiriso yacho ndiani? Ndoda kuziva kuti mbiriso yacho ndiani. Alright, fine, sugar ndasiya. Alright, ko mbiriso ndiani? Aiwa mbiriso handitauri zvangu. Dananai kani chiko. Guys, kana muda kuti danane munondisendera. Vanosendera mari sex. Ah, 2.5. Yanzi 2.5 kuti tidanane because ndimi muri kutidananisa ka. Nigga, talking stage. Eh, sendai magifts. Eh, zvamwari. Yeah, Ikasvikawo mari sendai yatinoda. Mari ikasvikawo patinoda. Hanzi mbiriso tikuiziva. Mbiriso chii baba? Mbiriso. Ndekuchechi kambiriso. Ah, iwe. Ndenati mbiriso tiri kuiziva. Oh, mimi. But mbiriso chii? Haisi yekuchechi chechi. Mbiriso. Vakadya mbiriso. Ndizvezvezve zvekuchechi. Kanga slang. Mbiriso haisi slang bro. Iye kuti mbiri mbiriso Iwe Shami, Shami type yangu ichii kuti andinoziva type yangu. Yeast, mbiriso yeast. Yeast inobhekeswa ye. wondo Anozoti iri mbiriso. sour. Iri sour and inoshata. Aiwa kana iri ya inobhekesa haishati. Inoshata Hanzi, iwe "Oh, ndikakupa mbiriso yeast. yeast. Eka. But koko asi mbiriso inoshandiswa kubika doro futa. Yeah, yeah. Ah, hapana chakashota. Hanzi inofutisa. Inoita sei? Hanzi inofutisa. Kuita dhafu. Ah, guys, dei aisimbisa dei mazimba akawanda akasimba. Kana ini dei ndakatosimbawo nayo. Because hatinenge tiri tutete mufunge. Vakarasa shuga tinotora mbiriso. Ndiri kubuda sweet. Mfana wangu kuona here vana kuti ndakafitana na Sharon man. Sharon ita tipuwe mari nditange relationship apa. Tite Ita tipuwe mari tiite zvinhu zvebasa. Mazvi konda kuenda ka konda kuburuka ka panapa takawanda takawanda. Andika kwenda. Endai Endai nechiheti chenyu ichi. Aikaita akakaipa kakutoita nditonge mupfana wekuchando. Ndoona tomecha Plus okay. kwenyu kwenyu kuri kutonhora kauku saka it's perfect time. Aiwa kuno kutonhora here? Haa kuno hakusi kutonhora zvekudaro. I heard it's cold. Maudzwa nani? Nemi ndine hama dziri kuZimbabwe. Iko ngochigona ngoti na anti kana na sekuru. Aiwa iwo mabvunziro ako iwo ane chipolisi. Ndikubvunzira waudzwa waudzwa Ah, nani? matotanga kuda kuti polisa polisa palive panapa. Eh but waudzwa nani ndozvandikubvunza. Mauda kuti polisa polisa nemba malive palive pangu futi. Uda kuti Unofanira kuti waenda nani? Waenda nani kutown? Ye mauda kundipolisa Ah. ndaenda nasekuru. Eh, nei. Uda kuzive. Kushaya. Mhuri yekushaya nekusingaperi. Unzwe. Hanzi thanks for the album, with the album uko. Handisitomboona macomments yaya, asi anenge achiuya akasiyana. Pamwe yatodarika. Ya, yadarika. But anyways, tinoappreciate. Sorry zvenyaya ndakuona comment. Iwe Natasha, ndairohwa sha, ndairohwa. Kurohwa chii? Kurohwa zvibhakera kana kuti? Hanzi wati hamudananiko, ningi aiti Shero airohwa wani. Hanzi usadyirwa musaga. Hanyaya yekudyirwa musaga iya ndakuti. Medwe guys, saga racho ndini ndiye ndakaritenga, ndobva ndapinda musaga macho. Problem iri papi? Kakuzvidefenda baba, kakuzvidefenda kakukadzi kaya. Hanzi muri vekushaya nekusingaperi. Problem yacho inenge papi? Komborero, komborero. Ndikurwara, ndakamba kwangu ndichirwara. Mwana ane smile yakanaka, andikuona hazvimbonyorwe uri wega. Ani? Iwe wega kunzi ane smile yakanaka. Munenge muchingoda macredits. Tiri kufara baba. 96 shasha, maita seiko guys? Guys, inyaya ngoti, I think inyaya ngoti ndava ndikajoina live yako kana ndiri one, panenge pachida tiri 7 8 panapa kuziyo vanhu vakanomecha apa, tatomechwa muchato. TikTok haina tumaringi here? Aina. Yeah, timeche muchato kuzi hatichasi. Aina. Unogona kukanda. Ndakairovera tikaichita kamukadzi aka, ndobva ndakaputitsa guys mese. Kaivhura hombe, kaiacta Jonas, unzwa, bva ndakadi, bva ndakaputitsa. Thank you, Shali. Wati ndaiacta saJonasi? Aiwa, ndinongotaura ii pakandwa ringi yemaita basa ndiani kudzi. Maringi akaita 10 guys, ah, akaita 100, ndikamaverenga akaita 100. Ndinoswera ndadzokera. Handidi kuona. Ndinoswera Handidi kuona ndamurudo. Zvemaringi. Isai ringi apo muone guys, magic. Handidi Mukaone kuona next week zvemaringi. yakaiswa tatu rakanzi pande paura. Never, handite, handite. Kana pamhanza. Ne, kana pamhanza, kana pamusoro pemabrowser ponyorwa kuti one pande. Handite. Hanzi Guys, masaga. handisi kublasha. Vanoti hanzi ndiri kublasha, handisi kublasha. Alright, uri kusmila zviri slow. Like, no, but iwe unoziva that's my face, I'm always Iyo munhu ari kuti maziso angu guys, vanhu havatozivi kuti tumaziso twangu ndo zvatitori twakadai. Ane tumaziso tudiki, saka achigona kunyebera vakadzi, tumaziso twake tututu. Ne. Ndo inonzi letting strong shit Aiwa, I'm joking. slide. I'm joking, I'm joking, I'm joking. 96 unopedza, maita basi. KB is recording. KB, KB, ah, ngaati. Whoever ari kurekodha, ende munoteerera album. Kaya vanhu 300 guys, pamuri makadai so vasati vaona album, mese mastreams aya anenge akaipa. Blushing, blushing. Ah, kanzi kari kublusha kamukadzi. Hanzi 96 anenge akarohwa uyu. Wakaroorwa? Do I look like ndakarohwa? Iwe unondizivawo cha, ndikutonge ndakarohwa. Wakaroora, wakarohwa, hanzi chi? Like kurohwa izin kudhakwa mayutsa. No, that's his face. He has small eyes. That's his face. He is what, what, what? Album rabuda, album rakabuda guys. Svikeo, svikai Miki, svikai. Inoona kana sound one yakashandisa ipo album kai uri kushaya unzwe. Ah, kuendoshandisa masounds emamero ereni? Mero ndiye wo, ndini mero maakudaro? Handisiri ndadaro. Aya, but shandisai masounds. Kuna vanhu vasi kutozviziva zvese izvo. Mune bitterness yeiko? Makatsamweiko? Vanozotanga kunditi hanzi ndiri kublasha blasha. Aiwa maya, pavhidhiyo apa, pavhidhiyo uzomboblash iye alive kai. Chimbobvunzaiwo 96 kuti vanhu vaanenge achiimba masongs ake ndivanani. Vanani? Pana vanhu vanenge vachiimba mazita unenge uchiimba mumasong. Mbinga ana Mutarisi. Mazita evamwe vasikana vaunoimba masong. Aiwa, zvavangofanira kuimba song inonzi kana kuti tingati chii bro, Tinotenda. Waiziya ishona name ka mazita angori ari popular. Kunyepa. Aizvo ndosaka kuNigeria kuna ana Onyinye, ana Amaka, ukunzwa mazita akaita sana Tatenda. Vanhu vanenge vachitoimba mazita evanhu. Oh, Hazviite kana, hazviite. Ndikudza handikona Onyinye. Kana vanhu vavasuwa. Vana Onyinye, hauzivi ana Onyinye here? My beautiful Onyinye. Kana kuti maybe ndozvechingoro kana kuti my beautiful mino Tinashe or Tatenda. Vamwari. Saka munofunga guys, ah, imbofunga masongs atine atinge tinawo ese achiimbirwa vanhu like zvitori specific. Ah, de chiro de muna na Priscilla. Haisi jealous kani miswa, ndiri kungobvunzawo. Yeah, jealous vane daka. Ndisina mhosva vakandimaka. Ndimimi mune daka naSharo. Hapana panchavhura hapwa. Apo waiita pachingenda. Apo waiita zvakudaro. Aiwa, aiwa, ngatisiyei nyaya. Ndozvawaiita iwe, hauna kuiita kunge maimbiro yakaitwa. But bo. Ai. Yeah, but bo. Onyinye, but zvaMwari guys. Zikauziva na Onyinye here? Nana Emeka. Vanoenda nyati panga inenge iri Nigeria. Avazonzwa kuti vari kutaura.